kuti nguva dzedu dziri kufamba 10 minutes to 11. Icho kwadi muri yaZimbabwe. Rega nditi muri yaZimbabwe nditendera ndiri mukati mekufaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Nyaya ndiri kutaura pano muri yaZimbabwe ndo yaitika pazuva ranhasi. Bhazi rabva mukati menzvimbo inoshevedzera kuti dhorobha reHarare richienda kwaBulawayo. Rafamba bhazi richangodarika paNorton. Vanhu vamubhazi muri mukati mekunhuhwa. Mubhazi manhuhwa kudaro. Vanhu vakati pane zviri kuitika here. Pana takura chinhu chisina kunaka here. Kana kuti nyama zvayo inofungidzirwa kuti yakarasima panzvimbo yakachengetedzeka sefiriji. Vanhu vese vangari mubhazi hapana adavira. Hapana kwaisora kutaura nevanhu kuti chii chaitika. Vanhu vazama kubvunza kusvika kundakita driver akatizo mweya uri kubuda muno mubhazi unogona kuti ndidisturb kana kundikanganisa kudriver. Ndidriver. Conductor ngatitarise mubhazi. Kana aripo ane chinhu chakadaro takutochisiya nekuti takuzama kubvunza kuti zvakamira sei. Taipika kuti rudzi rwebhazi ratinaro harina carrier. Okay. Tinotoisa mumabhutu. Saka tikaisa mubhutu kana mweya uchibuda unopinda pai? Unobuda mubhazi. Ndokutarisa masaga. Ndokutarisa mabhegi. Ndokunosvika pane rimwe bhegi ratozoonekwa kuti Saga 50 kgs ranga rine bhegi mukati. Bhegi iroro anga ari mabhegi matatu akairikadzwa. Kwozoita plastic. Kunosvika vanosvika pane bhegi ranga rine zipepa bhegi matext bhegi aya. Anoratidza kuti ndo mune chinhu nhunzi dzichimomochera ipapo. Hatizivi kuti vane mishongo vanga vakaisa here kuti nhunzi dziri mukati sabuda nokuti nguva yanga ichibviswa mabhegi vanhu vachitsvaka hapana nhunzi dzakachiwanika. Bhazi wabviswa masaga nezvimwe zvinhu vachinoona kuti bhegi rinenge irwe ndio pazoonekwa nhunzi dzichiuya. Zimbabwe zvinhu zvawanikwa hazviri pemabhegi yakaiswa mumapepabhegi. Mawanikwa muine zvinhu zvakaora zvakafanana nematatya zvakafanana nemadzvinyu. Kwozoita pasi pacho vanhu vasati vavhura kuti pasi pacho napezvinhu izvi pane chinhu kuti vanhu kuti vakuture zvauchinhuhwisa. Panga pachitoratidza kuti panoita sekunonzi patori nehuku iri kuburitsa musoro pasi yakatofawo zvayo. Zvinhu zvazvakangosangana zvimwe zvacho haunyatsoziva kuti chii. Kutofunga kuti madzvinyu senge matatya zvinhu zvakatoora. But mukati imomo mune kapepa kakasungwa kazobviswa kakavhundanyurwa kakatoonekwa kuti anotosenge maspice anoshandiswa pakubika aya. So vanhu vangasazivi kuti zvinhu izvi zviri kuenda kunobikwa here kana kunoshandisa kunobika vanhu kumaspice mukati ndiyei. Saga iri razosiyiwa ipapo. Muridzi wesaga ranga richinhuhwa rapa kuti bhazi rimire awanikwa. Haana kuwanikwa. Haana patama kubvunzwa hapana abvunzwa. Vatama kubvunza kuti tinozviziva kuti munhu munogona kutakura chikafu chenyu pamwe kwakarara kusina magetsi. Ndizvozvo. Tiite plani nokuti mweya uri kusimuka munomu. Kana tawirira kuti hazviite vamwe chisarawo sara kana kuti toita sei. Zvoiswa kumashure but hapana munhu aita sei. Kusvika driver akomplena kuti aiwa conductor ngatitarise. Kusvika wamisa bhazi one by one kutarisa kuzoona bhegi rakati zvinhu zvakadaro. Asi munhu haana kuwanikwa. Zvinhu zvabva zvasiyiwa ipapo. Zvasiyiwa bhazi richibva rendera mberi. Bhazi ranga richienda kupi? Bhazi ranga richienda Bulawayo. Rabva Mumbai. Rabva muguta reHarare. Hai, vanhu vakwirira kupi? Bhazi rinorenga papi? Bhazi rinorenga pashowground. Pashowground. Zimbabwe. Vedare. Muri kunzwa here ndochapa kuti baba isadhova nonoke vatozomhanya kuNorton kuti vanoona kuti chakamira sei. Saka saga iri riri kupi kutaura kuno? Zvasiwa parodhi ndikangoti pavamira panomira pabhasi stop inoyesomira mabhazi ipapo padzika vanhu ipapo. So munhu wese azodzika mubhazi nokuti kana zvinhu zvakubuduswa munhu nemunhu anengada kutarisa kuti zvinhu zvake kana iye achiziva kuti hamusirimo mune zvinhu but zvabuduswa zvikazodzorwa here zvazviri mumabhutu izvezvo vanga vasinawo varamba uri mubhazi vanga vane zvinhu. So vamwe vazosvika pakuti vanhu vasara mubhazi havasiri vane zvinhu here. Munhu wese akashingishedza kuti kana zvinhu zvangu ndoburuka hapana abvuma ende hapana ati ndezvangu zvinhu zvangosiyiwa zvakadaro. Saga 50 kg ndobva yangoiswa pasai. 0713 938538 0713 munofunga kuti saga iri ranga richinoita basa rei? Sei munhu atakura kazvino musaga zvanga zvichinhuhwa pamwechete nemubhegi? Sei asina kuzobuda pachena kuti ndiye muridzi wezvinhu izvi? Tibate pa 0713 938538 kana kuenda pa Facebook page yedu National FM Zimu. Izvozvi tiri live. Nyika ino yakatakura. Regai timbonzwa kuti vadiwa vateereri vari kuti kudini. Hanzi chataurwa naBhozho chaita seiko? WhatsApp platform yedu iri kuita hona zviri kuita messages. KB icho chataurwa naBhozho icho zviriko vanhu vari kujata ini nhasi ndakwira kombi ndokuona hanzi wins